Kwedu no mabuja tauya ano nhau dzanyasi zuwa rechigumi noshanu mwedzi uno wachikumi. Priska Mufumira akamboita kagurukota rinolingano zvobasa hurumende atakanwa mhosva yaanga achirinenedzewa yekuita zvouori huno mari inosvika mamirioni mapfumbamwe uku America, $90 million pachirungu. Mutongi Ngoni Nduna akabva kuitiwa mutongi kudare guru manji nawamunangarwa atoita karikiriki chaiko. Nyaya dzakadari dzinotongiwa bamuso mugoera kazhinji, asi atomanikidzira kutoti nyaya itongiwe ichibva yatondopinziwa kubuda bhobho chaiko. Mabuja pakanyangara apa, rekai tirambe takandoringa. Wamunangarwa waenda kumzinda wekuMarawi kuti wanyore bhuku rovanhu vari kupurura hurumende yekuMarawi. Waribe kureketa hawo kuti waenda nomari iyo kuti wapurure kana kuti wari kudii, rekai tione kuti zvinopopera sei. Asi wanga wachienda kochemawo iye Saurosi Chilima anga ari muteedzeri waRazarus Chakwera. Mweya wachenga urambe wakazorora murugare. Wamunangarwa wazotoita zvimwe zvinoita Hei mabuja, pakaita kuoma unobva waona kuti heno mabuja ipapa wanyora tsamba yakarepa kuti waati iye mutungamiri wenyika weChina Xi Jinping makorokota okukura mhanduwe. Mhanduwe wakura wano makore 40 asi tati tazviona kuti wanotumirwa tsamba nomutungamiri wenyika yokunzi makorokoto, zvatotanda ipapa. Pokare wamunangarwa wangu ari kuita kumanya kunyora tsamba imwe yanyoriwa itsamba iri kuenda kuna waRamaphosa yekuwati makorokoto okuitiwa mutungamiri wenyika pokare. Kunyorawo tsamba nyasi asi waRamaphosa wachazoisiwa zviri pamutemo musi wechitatu chaiwo ndo wachazoisiwa kuita mutungamiri wenyika pawachatora mhiko dzawo. Chatorwadza kuringa tsamba yanyoriwa iyoyi, unotoona kutoti heno yandoitiwa chiro zvazvaita mhanduwe yakatsveyama zvakadidi, unoita kusaya kuti warume ko mhosva yacho njei. Wanga wari kudandanisiwa chere kuita kunge mapfena abatiwa ari kujamunda akudzinganisiwa. Heno ini unobva waita kuzvisaya kuti chii chaizvo chiri kunyatsa kuitika ipapo. Unoita kuona kuti peno Jojo Charamba iyu akuita zvaagoita mazuva Mugabe zviya kundomirira kuti chero zvazvaita ndozoona ndaburika ipapo. Heno mabuja ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Mohadi Kembo wagobvuma manji kuti kwaenda chembera ndahwarawa ndiri kuhwara bago, rekai kureketa kuti ndiri kuhwara ini ndandochembera basi. Ko iko kusaya kunyarako kureketa kuti wachembera hwii kuti uende kozorora uchitamba kaanhu wazukuru ndo zvinoita chembere dzatinoziva izvo. Heno izvo zvokurambirira pachigaro zvizvi kuti zvakambobva nepi, ticharamba hedu takaringa kwazvinenge zvichienda kuti ndokupi. Asi zvaakuwanetsa, zvaakuwashungurudza. Kana makatoringa wanobuda munyika wanoramba wachindotenderera kundokwira nokudzika ipapa, zvotowahwadza wachibva waendesiwa nechikopokopo kuno wachibva wanzi chikopokopo kuti wareka kugogwidiwa nokupfonyiwa nemagidhi omugwagwa iyu azara makomba. Mabuja idi heno zvakamira sei ipapo. Kuno mumwe murume ainzi Themba Elisha ano makore 20 okubulawayo, agonzi akawaniwa akasungirirwa kana kuti peno kuzvisungirira heno parimwe gonhi romuchimbuzi chokunhandare yondege yopabulawayo. Apa aidi ona yawe paribari kuziva kuti zviri kumbotekaira sei.
kuti uti akazviisa ega kuzviturika pakadhoko heno mabuja kuti zvakambotekaira sei kuti akaisiwa heno tichagongwa kana wazoferefeta naiyo wana chiremba wanovhuya wakapfawa kuti waone kuti waurayiwa nei, tinenge tichizonyepiwa ipapo. Iyo hurumende wamunangarwa kwaiya gotoreketa ipapa kutoti iri kuda kutoti igoite katomokanyai nevanhu vanorairidza kuzvikoro zvofundo yepamusoro, malekchara pachirungu. Kwai katomokanyai kaka kanenge kariko kuti waone kuti woita sei kuti vanhu vava wareke kugoramba wachitiza munyika asi kuti warambe wachisenzera munyika. Ko kundovapa mari dzino dzinoita kuti wareke kugoenda kunze kwenyikako. Mbane anoda kugogarira matere mashoma iwayo. Munhu wese anotoda kuja pakuru. Pokare kuti kujawo zvinoenderana nokufunda iko akagoita. Fungai kuti vamwe vanhu varibe kana kufunda vari kuchinjana mamiriyoni chairoro mari yekuAmerica vari vatanhatu. Ko imi munhu akafunda andoda makore okusenza kuti agoibate mari iyo. Idi ona yawe zvakaita kunyangariwa izvi. Regai tione kuti vanozvikona chiri zvavari kuita izvozvo. Takafara nozuro vanhu vokumanize vari kuburika vari kupfika mugwagwa unotekaira noyo marori kuenda kumanizeko. Takafara nokutoti vari kureketa kuti tirive kubhadhawa mari yataifanira kubhadhawa yatakanyepiwa kuti kwai muchabhadhawa kuti maakubisiwa munzvimbo dzenyu. Wamwe wagoti minda yedu yakatoriwa tirive kubhadhawa mari yataifanira kuti tibhadhawe. Kunotipei mari yacho nokutoti nzara yaita kuita kupfunya chisero chaiko wendo huno. Saka unobva waona kuti pakaita kunyangariwa. Regai tigoona kuti zvinombopera sei ipapo. Wakuru wehurumende pariba akazoreketa kuti zvii zvakaitika. Tikaringa dzirikitika dzomutambo kureketa kuno kwaNyasi yadha yamagaya yaita kabodzi noManika Diamonds. Bulawayo Chiefs yajiwa kabodzi kwa0 noFC Platinum. Simba Bora ikajawo wakomana waMaswiti 3-0 chaiko woAreneo wajiwa. Ngezi Platinum yaitawo pokare zvisvinu ikawaja wakomana waHuku Chicken Inn no3-0. Mangwana Wange noGreen Fuel zviri kutatsurana. Highlanders Bosso noBigita Minerals dzinenge dzakaringana usu nousu. Dynamos neZPC Kariba vachihwapuriranawo bhora. Tero 1 noKepekepe vanenge varipo vachinzvengana kureketa kwamangwana pokare. Chegutu Pirates inenge iripo noHerentals zviri kuringana kuti zvimbani achagwisiwa. Charamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Toringa zvirikitika pasi rese. Kwai Dhudhumiyeni watisiya. Ndianga arikasa chigaro Jacob Zuma Foundation. Regai tigoringa kuti zvinenge zvakapera sei ipapo. Wati gotisiyai timbochema munhu wedu. Tiri kuda kubvunziwa nana Kadzitape kuti zvakambotekaira sei kana kuti zvakamira sei. Hurumende yekubatanidza mapato muSouth Africa inenge yazosimba manje. Regai tigoramba hedu takaringa kuona kwainenge ichienda kuti ndokupi. Tamirira ipapa kuti kana waRamaphosa wazoisiwa tione kuti makurukota awo anoateedzera vanenge vakambomira wakaita sei. Tinenge tichikunyepai. waRamaphosawo wari kutora mhiko musi wechitatu uno chataringana nacho. Hurumende Nigeria yakusaya zvekuita kureketa kuno paimakwirira anoita zvinhu asvika pazvikamu 33 kubva muzana 33% zvekutoti wari kusaya kuti chii chaizvo chawangaite. Tikaitione ipapa kwaiyato makore chaiwo akawanditsa zviribe kumbosvika pakukwira kwakaita kudando. Zvinenge zvakuwaremera wawa. KuBrazil vanhu vari kuhwadziwa fani izvezvi nokutoti
Ronaldinho agoreketa kuti aiwa ndichazvidaba ini zvokuringana nechikwata choBrazil chichitamba mitambo yachiri kutamba kuCopa America. Kwai chikwata chiri kuita kuhwadza kuringa, kutadza kwavari kuita goye dzako nokudii nokutamba bhorako kunoita kunyanya chaiko. Unobva waona kuti dina yawe zvakaita kunyangariwa chaizvo. Tafara chaizvo kuti kuKenya wari kuita zvowanhu kuti waone kuti mbani wachaisa kuti aende kowamhanyira kumaOlimpiki. Kureketa kuno tafara kutoti ari kunzi Ferdinand Omanyala kwai aita tuzvinhu kumhanya kubhururuka chaiko pakumhanya kwemamita 100. Dai atoenderera mberi peno zvikaitika zvisvinu anokonawo kukunda wamwe wokune dzimwe nyika. Tiri kuzvitenda izvo, dai zvaramba zvakadando. Tiri ipapo mabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhandiweyo Nhau.